Kusungwa kwaitwa Amos Chibaya, vanhu vabatikana, vanhu vanyatsokuratidza kuti vabhoyekana. Nokuda kwokuti munyika yeZimbabwe kunyange munhu akakepchiwa ka vanhu vakunyatsokuziva kuti hapana zvatingaita. Izvezvi vakakepchiwa vakupinda mumastreets vanoziva kuti brutality nezatarapi aize kutamba nayo zvakapruviwa paAvenue 78. Panapa vanhu vakutora social media seehende vanoziva kuti vakuexpressa zvavaifanira kunge vachitaura mumastreet. Sanapita mashuka anobuda achitongwa pamusoro paAmos Chibaya nokupchwa kwaitwa subscribe like out on the bell icon. Tipina panapanyogwa pachinzi kuti sunga kana kusati sunga we fear no vanyora wedhuro ramuri kuona iroro ramuziva kuti i-offensive word hatingaiti tiritore panapa tinoviolata mutemo. Anoendera mberi achiti hatimire kuudza vanhu kuti ZANU-PF yaora tobvaisa emoji remunhu ari kukanda lita mubhini. Oendera mberi achiti nyika hisi yamai venyu iyi zvamuri kuita izvi muri kuzvitorera kutukwa kwemhuri dzenyu muchirarama senyoka makawanda. Mabva kuti hashtag free Amos Chibaya. Tokuna mashoko pana paruki achiti yes kunyange mukatisunga nyamukatisunga pana nosunchamisa hatisi kubva. Vanotora mashoko kuti zvamuri kuita muri kutonyarawo nazvo nokuda kwokuti muri kutozvivanza nokuti muri kunototi aiwa kuti tibuditse our public image. Zvinhu izvi zvinonyadzisa kunyange nemarelatives edu nyaka vanhu vanotiziva vanyatso kunoti aiwa tiri kukanganisa. Pana vanhu vari kuadvocata pochinja vachiti aiwa chinjai matiro enyu murege zvamuri kuita izvi. Mukemsha kwamuri kuita ana Amos Chibaya vamuri kuziva kuti aiwa they are just against you vachizama kuda kuti kukonvinzai kuti muse zvamuri kuita muite change. Maitiro amunotonyarawo nawo amotoziva kuti haiti hatiri kuona kuti these guys they are advocating the release, immediate release yevamapolitical prisoners. Amoziva kuti aiwa ndo vanhu vakatasirwa nevanhu kuti vangatransforma nyika yeZimbabwe kuti nyika yeZimbabwe iendewo pari nani ionekewo globally kuti aiwa their economy iri kusimukawo vari kuprogressa vari kuenda mberi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu musano subscribe or like, turn on the bell.